ndo pafika nthawi pali manje chiri chifundo na nkumbusira zakuti muri kuti phata bwino paka mu studio papa Isabel Wapindira the international correspondent Bozongora ndedzipi ko dzimwe dzenya dziri kupisa dzamakabatira ka Zimbabwe dzaonogona kakutarisira ka muchirongwa Bozongora segment part 1 icho kwadi muri ya Zimbabwe ndinyaza ndikapakatadza ndikapada pana pa muri ya Zimbabwe inyaya dziri kuitika dzokuti izo ndine nyaya yokutanga muri ya Zimbabwe iri paziko kwa seke. Yes. Kana nichiti kwa ziko kwa seke muri ya Zimbabwe regai ndingokuudzai kuti mumushamani nyaya inosanganisira mumushama Sabhuku Marisa pamwechete na Sabhuku Gombe. Sabhuku Marisa, Sabhuku Gombe muri maseke kwa ziko. Okay. Nyaya yemukadzi akaroorwa aine vana vaviri asi akakwanisa kuita chikomba. Akakwanisa kutonona musha nekumba kwechikomba nekutoratidzwa hama dzikomba kwechikomba iye ari pamurumbe. Zimbabwe zvakaoma. Ndine nyaya yokunyamapanda ya baba vanga vachishandisa mwana wemukadzi wepiri panyaya yokung'anga wavo. Vakaenda kunoromba but vakanzisarudza mwana 1 waunoda kushandisa kuti basa rako riite rifambe. Soko mwana ane kurwara kwanga achita nezvanga achita but zvanga zvakunanaukira kune vamwe vana vachibva vazvisiva. Hey, zvakazoitika zvacho. Ndine nyaya inorwadza yandisati ndabata vakuru vemapurisa vemugokwe kana kuti mutauriri wemapurisa eMidlands kuti vakuziva here nyaya iri kuitika mugokwe senda mulocation inonzi Nyaradza yemhondi dziri kurova vanhu kupinda mumba vachitema nematemo. Asi chiri kurwadza ndechekuti vanhu pavari kuenda kunoripota vachidzoka kumba vari kudzoka kwakateverana nemunhu wacho achitoonekwa. Izvezvi ndichakukandirai pachani muri ya Zimbabwe muone musoro wemunhu zvawakaitwa nemunhu ari kutoonekwa kuti uyu ari apoyo. Musati mabata mutero wemapurisa Midlands makwanisa here kutaura na Commissioner Potemba Nyati mutauriri weZimbabwe mapurisa? Ndangada ti mukoma KB nditange ndataura nevagari venzvimbo vatikari venzvimbo vanoona nezveimomo then tozoikwidza kumusoro. Asi kana yaramba ndichatanga kuenda kuna Vanyati. Nokuti kana paita kazvokutemwa kwevanhu hatina nguva makambotaura nyaya yekugurure. Yes. Ikatora nguva isina kuteverwa pakazosvika pakuwadzwa nokurehwa vanhu vakawanda. Tasvika yatori kuita senge yatove hondo yakasununguka nokuda kwevanhu vashoma. Baba Isabel zvakaoma baba. Pane nyaya yamakaunza nezuro. Yes. Tikasiya tataurira muri yeZimbabwe kuti amai ava vanga vachiti nyaya yavo haisi kubatwa zvakanaka yemwana akatorwa nemurume wakambogara naye. Right, Zimbabwe regai ndikuzivisei kuti nyaya iyi kuseni kwanhasi kunoku havasati vandibata. Asi tichibva panapa hatina kuita ma-hours anodarika 4 hours kuma pasi 4 pasi 5 ndakange ndabatwa naamai yekutorerwa mwana vachiti Bosho ndati ndikuzivisei kuti ndafonerwa kunzi huya utore mwana wako. Ndikati ariko kuti huya mutore mwana mamuona here makwanisa kukonfirm here kuti maona kuti mwana ariko zvechokwadi zvikanzi nditori nehama iriko. Vari mukati mekufamba vakazondibata kuma pasi 7 dzemanheru vachiti pane accident hombe yaitwa mukadoma kuti before kadoma saka pamboita kuti mota dzimire ndichiri pamugwagwa ndiri kuuya kana ndasvika ndichataura nemi ndichavanzwa iko zvinozvi kuti vasvika nguvai uye zvekusvika kwavaita vapiwa mwana wavo here uye nyaya yafambiswa sei. Asi shoko randapedzisira nderekuti ndanzi huyai mutore mwana wenyu ende musarara kugweru drive makananga muHarare muzotora mwana wenyu. Takakudzai Zimbabwe kuti nyaya tichaita sei tichaifambira. Saka nezuro amai vemwana vakafona vachiti kata vafonerwa kunzi ngauye kuzotora kamwana nokuda kwekuti tanga tasimudza kama levels sezoka mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva baba kufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva reporting to the angel ndikokotanga pakuna matamanda katwe Nicodemus atevera pakutenda ndianiko Leviticus atevera ndianiko Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary piorota romance paini for the petani pro afana tusipekeshana mtiraima jumanda vakachiwemba kebeneka sipiliti hola mai then you're rushing with it wakaachwe
infinity what am I technology archaeology rikiti vo 2 minutes to 10 manje baba Isabel vanenge vakunyudza gejo muchirongwa Bozhongora segment. Are you ready for Papa Isabel? Bozhongora Washington Maremera regai katenzwe kuti dzakazara dzacho muchirongwa Bozhongora segment dzakamira seiko. Timothy Mupoperi all the way from UK United Kingdom. Alikakachibata ndokakarekoderwaka komana ndirikuona vazhinji zvikanzi ndiani kwakatsudzura kambo ako tichazokupai kakazara pindai muchirongwa tsudzirai Papa Isabel ndozoti makadzidengezera icho kwadimuri yaZimbabwe rega ndingoti Zimbabwe chidari paka ziko chifiseke chakwaziko chiri kuti kudini Zimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa inzwai inorwadza inofungisa kuti tuna varume vakasimba panyaya idzi chikonzero vamwe vanozokusvika pakukonzera kunosvika pakuti hazvina kumira musha nyaya yandiri kutaura muri yeZimbabwe panapa ishi yakaitika kuchitungwiza kwaseke kwaSabhuku Murisa kusanganisa naSabhuku Gombe. Okay. Pane murume ane mukadzi wake Maseko vane vana vavo vaviri. Murume ane basa rake ranoita mukadzi anoda kubasa kwake vaine vana vaviri kudaro Zimbabwe. Mukadzi wemurume ushu akabva aita chikomba murume rimwe ramazuva abata foni yemukadzi ndokusangana nemameseji ekuratidza kuti vanhu vanotozivana vari kudanana vari kutochimhanya heavy. Mameseji akaonekwa nemurume mufoni yemudzimai achitaura nechikomba achikomunikita nechikomba anosanganisira ekuti kudini zuro makazofamba sei nezuro no asi une zvinhu zvakanga ukatsamwa here nokuti zvakanga uri hazviseriso anditi maona zvazvo kuti vanongera vachionana vanotozivana kuti mararamiro wangu achiita kanhu pamutambiro one matambiro wangu achiratidza kuti wakatsamwa kuita sei. Ndiani munhu uyu murume achitsamwa ndobva bata foni ndobva afonera chikomba chikati uri kutaura mukadzi wepi kwewe ane namba iyi mukadzi wangu uyu amaiwe iwe ndotira chikomba iwe uri kuita sekwewe murume nokutsamwa nokupinda kutora mukadzi ndokukanda motokari avo vachidhiraivha kuenda kumba kwechikomba achipama directions ndokusvika kumba kwechikomba asvika kumba kwechikomba muri yeZimbabwe asvika kumba kwechikomba chikomba hachina kutiza kana kuvhurika kana kuita sei chikamira chikati wife yangu mudzimai wangu we mubvunze mukadzi wako kuti pamba pana parumu yasingazivi ndeipi kureva kuti akatosvika achita uroora anosika nehama kumba kwakaindiswa mudzimai uyu nemurume wake kumba kwechikomba kune mudzimai here hakuna mudzimai. Okay, chikomba chinogara nani patori chinogara chega plus nehama dzimutuse. Okay, hama dzikatoshedza kuti nai mama uyai pano ndiani uyu zvikanzi amudzimai wenyu amaiwe angatori mutori wepapo ndiye mbudzi womukadzi ndio chitori chikomba murume achibva atsamwa kutsamwa kwakaita murume muri yeZimbabwe ndobva asiya mukadzi apa ndobva adhiraivha bheki neshamwari dzake ndokunolodha zvinhu zvemukadzi ndokudzoka nazvo ndobva asiya pamba pai pechikomba achisemba nemukadzi paipa. Mukadzi akazoenda kubasa pave nenyaya yemhuri yeZimbabwe mukadzi aenda kubasa aiwa tiregererei mudzimai pane kubasa kwaanoshanda. Okay, kubva pamba panogara mudzimai uyu nemurume wake nokunogara kachikomba pakareba sei? Aiwa panotifambike nokuti mavillage maviri. Kubva mune rimwe village kuenda rimwe village asi mese muri maseke muri maziko futi. Township yawo ndimwe chete. Murume akazotumira mwana kuti kubasa kwomukadzi kuti unoudza mama kuti kana wakubva kubasa wauye kumba. Saka nyaya iri pano manje risatazive kuzondiwa kuti amai pakabva kubasa vakazoenda kumba here uyezve ko hembe dzakabheki dzatakurwa kuenda uku dzakamira sei kana kuri kuti mukadzi nehembe vakadzokera kochikomba chakambosvikirwa chichiti mukadzi wangu uyu kana vakuzosangana nekugara achave murume chaende upi uyezve zvichapera sei? Baba Isabel papa murume akazoita sei akazotumira mwana kubasa kwomudzimai wake zvikanzi ende unoudza mama wako kuti kana wapedza basa wauye kuno wauye kumba kana wapedza basa ngauye kumba kuzvamakamboendesa wani hembe dzemudzimai wenyu. So hatichazivi kuti kutakura hembe kuunza uku kumutonzera padhuze here arikuda kuita sei kudzora mukadzi pamba here
Zimbabwe madzimai tiregerere makwanisa ari kutaura nemudzimai uyu atisati taura naye haisi kudayirwa saka nhasi ndiri kusvika panzvimbo ko murume wemudzimai wokuzoona mameseji mataura naye hapana kudayira foni iko chikomba chacho aikozozvi vari 0713938538 0713938538 hanzi mudzimai uyo ane chivindi naamai Titi baba Isabel. Aiwa ichokwadi chivindi chemurungu kudya sadza nederere chivindi chei chemurungu kudya sadza nederere right mangwani anenge asingazoti zvinofamba sei manzere baba kwanzi vakanaka nezvigumwe nhasi akachaja Langton Chingoma 22 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje. Rega timbopinda muchitoro timbotengesa. Tabatwa kana concept tafadzwa chekururama zvikanzi on behalf of varume vese muZimbabwe ndiri kukumbira ukaruregerero kuna Mainosa concept forichi nehama dzavo dzechikadzi dzese kana tikakutadzirai please motiregererawo nokuda kwekuti zvamuri kutiita zvanyanya. kana vanhu vakumbira ruregerero ngavanzwikiwa kumana chokwadi ndo runonzi ruregerero ka runotaurwa nyaya yoita sei yodarika. Yes, mose yodarika kana tichibhadhara tobhadhara zvedu nokuti ichi chavhurwa ka paziko mahwani 8 minutes to 11 papa Isabel tenhemurani chinango famidi yedziko raZimbabwe iri kuyembekeza icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzera tiri kuitika matima navo senyika ino ndinoziva chimuti munenge makachibata muri yeZimbabwe mukufamba nacho chikonzero charemera dzenze chiri mukati mekuenda paka Gokwe Center mukoma KB ndazama kubata Vanyati ndofunga vari busy nebasa ndazama kubata Dispo kuGokwe Center namba hadzisi kuita mushure menyaya yevanhu vari kuchema muri yeZimbabwe mukaenda paWhatsApp channel muone kutemwa kwakaitwa munhu ipapo zviri kuitika muGokwe Center kunonzi kunyaradza patawa light nzvimbo yandiri kutaura iyi ine vakomana vari kunzi vane gang of 16 vakomana vari kupindira vanhu mudzimba nemabhemba vachirova vakapinda mumba kama tiri kuda mari wotovapa dzimwe nguva nekuwanda kwavo munotonzwa kuti kwakati kuri kuchema vanhu misha 3 kana 4 nguva imwe chete vanhu vachirova usiku vakaenda kumapurisa vari kudzoka kune 1 mumwe anenge ari mupfupi but atori makore 19 wekuti anozviti kuvanhu ndiri under age inini but hamusati matanga saka izvezvi kwakatobatwa 1 but vamwe vacho kutofamba then vanozofamba zvakare vachitevera muya mavakapinda vakada kusungisa vanhu vachiti tichapedza nemi. So munzvimbo yemuGokwe Nyaradza amuna chiedza vanhu vachirara usiku vari kurara vachingoti hatizivi nokuti hakuna dhoo nehwinjiro vasingapasiri kupinda vanenge vane mabhemba vanopwanya vachipinda ende vachipanya vasati vapinda mumba vanoshevedzera kuti gara waisa mari pakanaka vari kutsvaga mari dzimba ngani dzapwanywa vachipinda vachida mari izvozvo vakatemwa tinanongwana kuti 4 vakatemwa izvozvo papedzisira pakatemwa murume mukadzi achirohwako murume achirohwa uku mukadzi achirohwa uku akatemwa ndiani mutemo uyo vakatorerwa mapasipoti nezvitupa zvese zvikarwa pasi zvikaenda ava vakarohwa ava vachitemwa mhosva yavo ndei? Aiwa hapuna munhu ane mhosva kana vangonangana nepamba kuti pana patiri kuda mari vatouya ukavapa mari vanotanga varova vasati vatora mari nokuti hakuna munhu anongonzi tipe mari ka utakakoza vamwe vacho dzimwe dzongwa mari yacho inongastorina but vanhu vari kurohwa so vanhu vari kutiwanzi hatichazivi kuti toramba tichiri kudzokera zvakati mapurisa chingoti takuwana nekurohwa uchipedza kudaro mangwana vanhu chiri kusangana navo zvakare. Vanhu ava kana vabatwa nemapurisa vari kuenda kukoti here? Havasi kutozana kuti vanhu vari kutemwa hapana munhu akuenda kukoti vanongozoona vanhu vatsoka. Makwanisa kana kubata member of parliament wenzvimbo iyo yeconstituency iyo? Ndo namba yandiri kutsvaga zvese nenamba yeofficer in charge. Okay. So nane namba ndazama kubata namba yaDispo haisi kubatika, foni dziri kuita bada sikudavirwa, ndikabada kubata Vanyati foni iri kuita bada sikudavirwa, vanogara vari mumeeting. Saka ndaida namba yaofficer in charge, after officer in charge tobva tabata kana member of parliament vanotungamira nzvimbo iyoyo kuti tenzwe kuti
vari kuita sei kuti vari kunzwawo sei nezviri kuitwa vanhu vanokushungurudzika aiseve nzvimbo nyika isina hondi kuti 8 manheru munhu osakupinda mumba kunyange wopinda mumba unogona ngopindirwa makavharika kudai ya pakaipa regai katinzwe kuti kana tekwanisa kakubata mutero wemapurisa Zimbabwe yose zvayo Commissioner Paul Tembanyati tinzwe kuti nyaya iyi yekugokwe center kunonzi kupi kunyaradza nyaradza yasvika here muofisi mawo kana yasvika ndezvipi zvavaita matanho api avatora nekuda kwekuti nyaya dzakadai hadzisi dzokuverengera zvakazoitika paguruve zvakazoitika but titori nevanhu vari pasi izvo vasingadzoki zvachose ichokwadi right Zimbabwe muri kuinzwa kagokwe center iyo munoti kudiniko nayo 3 minutes to 11 kana muchiziva nezvayo makasununguka kuti bata muchiudzwa kuti zvakafamba sei tsudzurai chimwe tisatatengesa ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matimana wose nyika ino chemuti munenge makabata muri yeZimbabwe mamukaseko timu rekurabata chimoti mamukaseko posi zvemunyati pariseko pasvisa business center mamukaseko posi chinenge paSouth Park mamukaseko bosi chose chuma makabata chimuti ipapo kwanza muchisiye muriko kumbere kweko chimuti makabata kuriseiko kugokwe kuriseiko kumberengwa kuriseiko zvakari kugwanda chimuti makabata papo chende kutsva vanhu chimuti munenge makabata mukati mekufamba nacho paka nyama panda chekunyama panda chiri kuti kani Zimbabwe kunyama panda kune nyaya yakaitika yokuti kune murume ane vakadzi vaviri aita vakadzi vaviri mukadzi wake wokutanga mumwe chete akaita vanonokwenda kuita ivo 4 ndo akubvarura mukadzi wepiri akabva aita mwana 1 aita mwana 1 iko zvinozvi mwana wake uyu ane 11 years asi mukadzi haana kuzoita pamuviri zvakare kana kuita mumwe mwana hatizi kuti chii chiri kuitika kuti kuguma kwembereko here kana kuti zvanga zvakwanaka kuti pane zviri kuramba zvozvo vanhu toda kuuchikwa tokubva zvamira zvakadaro zvamira zvakadaro muri yeZimbabwe inzwai zvakazoitika baba ava vakambotanga vachifamba nemuprofita vachiita semudari nemuprofita aifamba achibatsira vanhu but ivo pachavo ngasiri muprofita but vaifamba nemuprofita baba ava mwana wavo mukomana uyu anova ndiye mwana womukadzi mupupiri uyu akabva atanga kurwara achida sekunzi kana kaenda kuchikoro aidzurwa chinzi mwana ari kuona zviringe zvimazingiri pabhodhi ari kuona zvakawanda asi akwanisa kuona zvakanaka uyezve ari kuita dzungu mwana achibva adzurwa kumba baba achibva ati kuna mukadzi aiwa mwana wangu akadaro anofanira kuenda kuchikoro rega ndimbofamba naye ndinzwe kuti chiri kuitika pamwana wangu chii baba vakabva vatora mwana ndokuyambuka bhodha kuenda kuMozambique vachiti vari kutsvaga mubatsiri tenoroshiwiribinifo wakachwemba keminikasha rapopofo murandakadzande basa rekutengesa mukati mekufamba vachibva vatora mwana achibva enda kuMozambique vaenda kuMozambique kwaibatsirwa babava vakaenda kekutanga vakaita mazuva maviri achibva vadzoka vakaenda after 1 week ndokuita mazuva matatu achibva vadzoka pavakadzoka vakaenda mvura yaigezesa mwana iri muhari ichidzi pane zviri kuitika pane vanhu voda kusendera mwana wangu vari kuda kumushandisa kana achinge afa saka mvura iyi ndiri kumugeza zvikuva zvakanaka kunyangwe neni ndichaenda naye musango tichinogeza tese mvura iyi so baba ava vaigeza mumba mwe chete nemwana mumwe chete vachigeza mvura iri muhari vagobuda zvakari kuenda kusango kusvikira mukadzi audzwa kuti muri kumboita sei nemwana zvikanzi ndakapiwa munamato uyu kana kuti mushonga uyu ndichageza nemwana panopamba ndigwina naye zvakare musango tigogeza kusvikira tazodzoka but chakaitika ndechekuti baba vapa vakadzoka ikoko vakauya vaine zvinhu zvairatidza kuti ivo vane un'anga hwavauda kuita hwanga usingaitike mazuva ose chikonzera kumashure uko vaifamba nemuprofita chaizikanwa itsvimbo pamwe chete nedzimbiya asi apanga nemachira erezwa ehanga pamwe chete nemushonga nezvimbo zvokusukira muhuro zvinove masango zvavange vave nazvo zvavakadzoka nadzo mushure pekuenda nemwana wachiti ari kunorapwa but vakadzoka vane zvinhu izvo mukadzi achibvunza vanoti izvo aiwa kwandabva uko ndabva ndaonekwa ndiri matara emwana sekuri vanoenda kunogadzira mwana uyu vachibva vandiudza kuti uri kuzviziva here kuti pauri iwewe pane simba guru reushavi reugodobori rekurapa ndati uchaporesa vanhu ndichibatsira mwana wako ndakusimbisa un'anga uri pauri Denoroshiwiribinifo akachwemba kiminikasha iritinifo wiribifo baba ava vaitaura vega kuti ndo zvaitika kwandaenda chikonzero vakaenda nemwana vaidzoka kana wadzoka unofanira kuudzawo umwe wako maererano nemwana kuti mwana zvakamira sei vachibva vapiwa right vaenda musango nemwana right vaita 4 days vakabva vaudza mukadzi kuti aiwa handichadzokeri kwanzi nemwana tatopedza regai timbomirira kuti chichaitika pamwana mwana achibva aenda kuchikoro mwana aenda kuchikoro vakadanwa amai vacho nematicha kuti uyai muzotora mwana anga agara pasi mwana achisina simba mwana achafambi mwana akuzvitira pupu right inzwai muri yeZimbabwe izvezvi mwana akura sei 11 years mukomana okay. mwana uyu iko zvinozvi anoti kana achinge akagara haakwanisi kubvisa hembe kuita pupu anoitira pupu
muyembe aita popo muyembe anotora pupu iyoyo anoidya zikamubata anotanga kufamba senyoka achifamba nedumbu kuzongonyoka zokuti iko dzinodzimba dzenguva vanotomusunga makumbo nemaoko asi makumbo aya achatasenuke zvakare ende zvadaro mwana uyu padumbu pake pasuka nenyaya yekuti nguva yaanotaka kufamba kana muri kure akatora nguva refu achifamba nedumbu anosuka apa kana hembe dzake dzadambuka apa so mwana kugara akavharirwa mumba kana kusungwa kana kugara nemunhu pamusoro muvhileji munogara baba ava paita kuti nyaya izouya pano nhasi mwana akatanga kusafamba achizongonyoka senyoka mushure mekunge atorwa nababa vaenda uye okay right pavakadzoka naye vane mazango ndo pakanzi mwana wangu ndovimba iko zvino zvaita ngaende kuchikoro achienda kuchikoro haana kudzoka anga kutorwara serious zokunotorwa namai vake achiuya pamba baba makati izo mwana aright iko zvinotori wese zvikanzi andizive kuzvakamira sei ndiri kuzama kufonera munhu akandipa mishonga nekwandaenda asi kudavira but mari haisi kuwanika nguva iyoyo pamotanga kutanga mwana kurwara baba vakatanga kutoisa maposta ekuratidza kuti panapa panobatsirwa vanhu vanhu vakatanga kuuya vachibatsirwa ipapo vachiita chiprofita here kauti n'anga vachiita un'anga okay vatanga kubatsira vanhu vari ipapo vatanga kubatsira vanhu vari ipapo vatanga kubatsira munhu akaita wechitu pamba apa kubatsirwa anogara muvhileji iroro ndokubva aina nemwana wake kunobatsirwa pamba apa mwana uyu mwanakomana akutoenda kubasa but asati aroora ndobva abatsirwa ari pamba apa ndokungoita mazuva mashoma mwana achibvanzi afa wokubatsirwa but vakazouya vachibatsirwa ipapa vaibatsirwa zvechokwadi but vanhu vaitenda chichedza kuti zvechokwadi pana pari kubatsirwa vanhu right inzwai Zimbabwe mwana uyu haafambi akada kufamba anofamba nedumbu anodya chimbuzi chake but baba vaiti ivo vakasvika panguva yekuda mushonga vaishevedza mwana wekunyangwa ari matare mumba kumudana nezita kuti huya kunoku mwana aifamba nedumbu wopinda mumba kuti nditorere mushonga chavaida kugamuchidzwa waoko mushonga uri mumba mavari but vaingoda kuti utorwe nemwana obva agamuchidza iwo kana kuti iye vanotuma mwana uyu kuti mushonga uyu gamuchidza murwere okay mwana uyu ndiye kambande here ndiye anoshanda nababa pamabasa awo here kana kuti baba ni munhu anoshanda nawo but pane nguva dzekuti anoshedza mwana okay nditora mushonga uyu kana kuti mushonga uyu ndisvitsire munhu uyu manyaya dzinotora dzakaoma so maitika rufu munzvimbo iyi mwana uyu akasiyakirwa mumba nekuti vamwe vaenda kuchikoro haana wekusara naye baba namai vari kuenda kurufu ndokubva vaenda kurufu Zimbabwe inzwai vanhu vatori murufu machembere ari mumba mune chitunha mwana akangoerekana asvika kumwana haafambika uyu ende nzvimbo iyi ine about 4 kilometers kubva kumba kuenda kwanga kune rufu about 4 kilometers mwana asvika ndokuyosvika uyu akangooneka apa do akutopimba mumba mune mutumbi achipinda mumba mune mutumbi ndokutanga kushevedza mutumbi wakafa nezita reupenyu wake kuti nengi machembere ari manobvunza kuti mwana wani koyo vamwe vanozoti mwana kwanengi asvika sei kwakutsvagwa mai vake nababa vake nokuti mumba mune machembere ivo ari panzvimbo vari kuimba vamwe vakarume vakagara uko ashedza mwana wenyu ari pano baba pakaunza kuti mwana wasvika ndepori kutiza parufu mutumbi munhu anga afa ashaya anga akura sei 11 years full no sorry 11 years ndiye mwana uyu munhu anga afa uyu anga ne 27 years ari mukomana but akura anoenda kubasa but angasati ane mukadzi okay ende kana mborora anoti anotomboroora apinda mai ari kushevedza munhu nezita mwana wangu ashedza mai vachivo chibva uyo ashedze baba vake kuwauya kuno kunani haakwanisi kufamba hona iZimbabwe hona vanhu mamiriro akaita mwana uyu auya nani panapa akubvunza zvikanzi aiwa ndauya kwaari chikonzero haangafi achisiya zvimwe zvinhu zvake zviri kumba kwedu matara baba vangu matara ababa zvikanzi akapinda matare edu mwana wani ndo pakazoziva vamwe vanhu nevacho vakamboenda nemwana uyu kunobatsirwa kumba ikoko vakasvika vakabatsirwa nemwana uyu kumba ikoko but ivo vanga vasina kuona kuti mwana uyu aripo pamba pane mwana akadaro ndo pavakaziva kuti pari kutaurwa nemwana uyu ndo patakaenda zvechokwadi ndiro zita repamba pakati kanoshandirwa but patakaenda kunoshandirwa izvozvo hatina mbomuona zvikanzi nevanhu vepamba hatichakwanisi kuviga mwana wedu nekuti mwana wedu akarwara zvechokwadi but akaenda kunobatsirwa ikoko mwana uyu zvaari kutaura kuti isusu haakwanisi kufa yeda chiita zvinhu zvedu zviri kumatara baba vedu chii chakasara kumatara uku mwana wedu patakaenda naye hembe dzake bhutsu dzake zvaangaenda zviso zvakatsoka chii chakasara kumwana wedu chinotaura nemwana uku right
shedza imbatsire ndobva shedza imbatsire vashedza imbatsire zvikanzi onai takachida kuviga nhasi mutumbi uyo takada kuti mwana anorara nhasi mumba then mangwana tichiviga munhu zvikanzi ngatishandisei mukana wokuti mwana agara achirara mumba shedza imbatsire mubatsiri anga ari kure mushedza achibatira chakushedzwa achibva asvika panzvimbo right asvika panzvimbo mubatsiri akatanga kutobvunza kuti ndaona makaenda kunobatsirwa kumwe kwese makaenda kuchipatara but kubatare kwamakaenda ndekupi right zvikanzi kubatare kwaenda kuripo vanhu vatanga kuvhurika njere zvikanzi right munhu uyu atori nemhiko dzaakapiwa but mhiko dzaakapiwa ndedzekuti iye haana un'anga akaita un'anga hwokupiwa pakaita un'anga hwokupiwa akanzi sarudza mwana mumwe chete pavana vako ndiwo uchashandisa mwana iye kana achinge azofa ndo pachasimba un'anga hwako waakushanda wega nekuti ndoseshandire mumwe munhu but iye akakanganisa kukanganisa kwaakaita mwana wake haziri akafa akabva auraya munhu auye kuzobatsirwa hey mwana ari kurarama neurema asi akabva auraya munhu angauya kuzobatsirwa ndosaka mwana uyu akaenda akakomba konga nechitunha kuti aiwaka haangaenda achisiya zvinhu zvake zviri kumba kwedu chii changa chiri kumba kwembatsiri vachiotaura zvikanzizvo kumba ikoko izvo handiri kukudzai nema kutori nenyoka iripo inoshandiswa nemurume uyu nyoka iyi kana asati akurapa ega inenge iripo but inodzokera kumuridzi wayo kana iye asimba but ndokunge kwafa munhu wane ari kubatsirwa mushure mekutanga kufa mwana wake but pakanganisika zvinhu zvese apa kwatanga kufa mubatsirwi ndiatanga kufa kusati kwafa mwana wake but iko zvino chakunetsa ndechekuti mwana uyu haafi uyu anotoona zvese ipapa paari baba akadakada kuti atakwa ipapa anokasira kutoziva akutotara but mushambo chaari kupengeka kuti ari kurwara nenyaya yekuti agara neurwere aiwa akutoona but iko zvino zvemira ndikudzei taakuda kushanda nezvakaitika zvacho but tishanda pamwana uyu muone zvinoita baba vachona vachibva vashandira baba mwana uyu ashandirwa baba mhuri yezimbabwe inzwa zvakaitika baba vakaenda pamashops vatiza kurufu vachibva vateka kuno madoro vari ipapo vataka kumadoro vari ipapo kwanzi vakanetsera nevanhu ipapo vachingotukana nevanhu vachibva vabuda kudaro vachibva vaenda kumba kwavo vachisvika mumba vachibva vanofa varumba mavo vanhu vakatozoinzwana kuti varofa kuti vanhu vamuri kutsvaka uko nevana vabva kuchikoro ndo vakwanisa kuzoona kuti baba vari mumba but vakaita sei vakafa hapana poison kana kuno kana mushonga uripo vachibvaiswa kumochari taura kuri kwatiri kuitaka kune marufu maviri pamwe pachati pekutanga apa mwana akazovigwa kumashure but baba ava havasati vavigwa vari kumochari but kuri kunzi izvo pari kudiwa kutakurwa zvinhu zvese zvemurume zvakaunganidzwa zvokun'anga izvi zvidzorerwe kwazvakatorwa asi hatisiye mwana uyu mubatsiri achibhatara mashoko ekuti kana taenda nemwana uyu ikoko tinoda kungoudza munhu akanga apa baba vamwana kungomuzivisa kuti baba vakauya pano makavapa un'anga ndimi munoziva kuti kana muchipa munhu un'anga makaudza kuti kudii tomugamudzikira mwana mberi hatifaniri kudzoka mwana uyu akaita sezvizvo but nanzwa kuti vari kuenda musi wesatati mukadzi anova ndiye muridzi wemwana anga achitya kuenda kwaika hama dzake dzichitya but paita vamwe vakuru vapindira munzvimbo kuti handei but kuri kuendwa kumozambique ari kubatsira ndiye mubatsiri ari kutungamira mberi achiti ndinoenda nemi kunosvika pamba pacho nokuda kwezvaita mwana uyu nemunhu anopa zvinhu izvozvo ndakutomuziva nepaanowanika nokuti vese vakudobora chii chakauraya baba ava vakanotora mabasa ekuti vaite se vabatsire uyu mubatsiri kushedzera kuti kwanziso nyoka iri mumba imomo wayanga yakutoona se ndiye munhu wainofambidzana naye ndiye mwana uyu iwo baba yanga yatori mhandu nokuda kwezvoka zvakuitwa nemubatsiri pamwana vari kurwara saka baba pakabva uko vachisiya mwana ari kurufu ivo vachienda kumba vakanogama kumba kuti nenyoka yavo iyo yainzi ndiyo vachengete chafamba nayo ichazodzokera kana vakuita basa vega mushure mekufa mwana pamwe chete nemubatsiri wani saka vanogona kunge wakarohwa nenyoka baba Isabel pamusoro paizvozvo vanhu vakazoti shedzai muprofita achienda nemunhu muprofita achipinda mune muchibage ndobvatiza ari kutiza futi asi kuwanikwa saka baba vakaenda kunotora kunopiwa masimba ekuti vashandire ende patori machokwadi kuti mwana wavakazotakura achienda naye vanga vatomutanga kudhara kuti mwana ari kurwara nekukotsera nekuita sei yaive nzira yekubuda naye pamukadzi kuti rega ndine mwana anoita sei anobatsirwa vachienda kunosimbisa mabasa avo saka mabasa avo ndo akakanganisa mwana akanga atogona zvaangaudzwa ndizvo angakanganisa mwana but ameno zvaakachinjanisa kuti pakuzofa apa aifanira kutanga kufa mwana wake then panouya vabatsiri kwobva fomwe mubatsiri nyoka idzokera
ya pakaipa 0713938538 0713938538 machibva ichi chakunyamapanda pabodzi kana chakugokwe center na ichi chakuziko munititanyuko nacho famili ya dziko la Zimbabwe pali manje lekezani kati bakagulisa na GB Huchi 23 minutes past 11 KB na Bosho Ngora makanyanya mani ndinonzi tapiwa dendere ndiri pamutema kungu takachibata chimuti kuti dzvi nai vakomana Kanyemba na Bosho kana munhu uchudzwa mhiko hauoni here kuti vanhu ava kuti zvine ngozi izvi kukanganisa mwana achitambura pamba nekuda kwehung'anga hwekuromba ndinonzi Thomas Mateta vanhu vari kuroya chokwadi baba Isabel uchudzwa mhiko idzi unotoona kuti chokwadi apa ndinogona kakutokanganisa kana kuuraya mwana wangu oramba uchitambira oramba uchiendera mberi nemhiko idzodzo munhu anenge atoenda gara chitozviita anenge achitoda kuti ndoda kutonouraya baba Isabel nekuti hapana kuromba kwese kune kuuraya mukati saka munhu anenge achitori nepfungwa dzokuti nhengi nanhengi ndova ndichaendesa muri kuti baba ava vakanosarudza mwana wemudzimai kuti number 2 ende mukadzi yakaita mwana 1 chete 11 years dzese hapana mumwe mwana wakazoita saka izvozvo mudzimai uyu ari kuti kudini mukadzi ndo ava kutosvikawo bhoza runzero ndiari unofanira kuperekedza vanhu kuenda kwakatorwa nemurume kuMozambique anga akosvika kusanganisira hama dzake ndo dzabatana zvezvo atizivi kuti dzimwe hama dzemurume akafa dzichatenda here kuperekedza kwakaenda hama yavo Kanyemba na Bosho vanhu vachaita denga rekugugula mwana uyo anofamba nedumbu chikwambo chete chinoshandiswa nababa vacho ita 4 kuna gweja tsodzura nechinango baba Isabel icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekubvabvadza ndokutsodzura dziri kuitika matima nawose nyika ino Zimbabwe chinenge chakabatwa chimuti mukati mekufamba ndiri kusenderwa message pana pamuri yeZimbabwe iri kutumirwa nomukomana anonzi Itai Mutemba Shamaputu zvikanzi Bosho handidi kukunyebera avo vapona vakomana vepagokwe yavakadya yakakwana vakomana nokuti vakomana vemabhandi ndinotemba nawo ndini Itai Mutemba Shamaputu ari kutaura kuti ZRP polisi sekuende kwavakaita kubasa vakomana vaya vakadya ita sei yakwana kuti vakomana vemabhandi inoita sei ndinotemba nawo endishuwa tinotemba nawo izvozvi kana tikavabata tikanzwa kuti zvakamira sei mangwana tinenge tine update pagokwe center vakomana kana muchitinzwa chimuti chiri kubata pagokwe center kana muchitinzwa kana makateerera National FM please siyai uno hamuri kuita mana kusuwisa vamwe vanhu vana vadiki ba 19 years ma 21 years chiko ivo vabereki vari kugara nevana ava havasi kuziva ndio zviri kuitika but nguva inombosungiswa chienda kumapurisa ya zvakaoma icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekubvabvadza nekutsodzera dziri kuitika matima nawose enyika ino Zimbabwe ndichakuudzai chekuSouth Park uko chepachikoro panoti baba ndo headmaster amai ndo deputy headmaster vana ndo maticha matitani chikoro is it a private school private school okay baba headmaster amai deputy headmaster vana vatatu maticha but pane nyaya iripo yakatika pakati pane zvakashata here kuti baba vaiti headmaster deputy head amai vana maticha zviri kuitika ipapa vakomana vana vacho ndive mutoriro vanotakwa baba zvakare vakatombobatwa tori nekesi yekurepa umwe mwana vakatiza vakaenda kunofura chimwe chikoro chiri muHarare zvakare kwavari kufamba vachimboita izvozvo saka vanhu vari kutiwo handisati ndanyatsoipedza mukoma KB mangwana ndo iri pamusoro okay muchitsvaga kudaro chikoro ichi chakarejiswa here ndosaka vanhu vauya vati toda kuti mutibvunzire kuti chikoro ichi chiri registered chiri pamutemo here nokuti hakuna ticha unoda pachikoro akadhakwazvo hakuna zvakadaro vari kuzviziva here honorable minister torerai moyo handifungi pandataura navo makuseni vanga vari kubhuhera alright because anga chidaka kuti isusu vambotaura nemhuri yeZimbabwe sezvo zvikoro zvaita sei zvavhurwa kuti ndezvipi zvavari kutarisira gore rino ra2026 first term iyi uye kana pane nyanya dziriko kuzvikoro private kana government schools yes yes pane here nhamba
dzavanokwanisa kakubata dzeministry of primary and secondary education vachiripota. Saka vanditi Kanyemba pane function yandiri kuita pandinopedza ndokufonerai ndopinda pamhepo. Saka na vapedza vachatifonera wopinda pamhepo tichavabvunza zvekare kanezvechikoro ichi kuti please tumira ichi vakomana timu renyu paground hatinodoke mati kuti kuSouth Park baba ndichipedza navo ndobva ndabata Mr. Doro papa headmaster amai my deputy head vana maticha chikoro ichi chinodzidzisa primary regati mbopinda muchitoro ne-cell 1 electronics 17 minutes past 12 ndopafika naibabesa hamungataure kuti chikomba pachaitaura nemudzimai uyu chichikomunicata chaitoti hey mamukaseko mudzimai wangu my wife ndizvo chaite chaitoti mamukaseko mudzimai wangu my wife amai padhuze. Alright, lekezani kandi kudziwiseni kambali wangu kuti chinenge chirabvondoka chinenge chirachaya mangwana patantari pata mfupi 35th edition ya 2025 Africa Cup of Nations yapinda kama semi-final Wednesday 14 January 2026 nengwa za 7 o'clock manheru Senegal versus Egypt, then 10 o'clock Morocco versus Nigeria. Dzinenge dzarohwa ipapo ma semi-final ndo dzichatamba kamusi mugovera mu third place playoffs. Then dzinenge dzawina dziri kupinda kamu final ichatambwa kamusi we Sunday 18 January 2026. Exani kativhe kuti ndianiko ali pantedwe ankwanisa kakuti thandiza kubulikiza na nkhani yatsudzirwa kana Boshongora mati iri kubva kwa ziko sabugumurisa na Gombe paita munango pantedwe chimuti hello network yacho. Okay, hello pa National FM. Hello mamuka sei mama mamukao tiri kutaura nani ari kupi hapa mukutaura na maititi kuwadzana 6 maititi tibatsirei ndimi madzimai hecho ichi chakatooma ichi hameno kwatiri kuenda madzimai saka toita sei akatooma because murume kwakuti mbachapa uya kuno kwakutochisa pamwe anosvika obva arohwa obva yes because hausi mwoyo wakanaka iwoyo kana kuti wakachena pamwe afunga mudzimai wake ari kuda mudzimai wake zvinotyisa zvinotyisa zvozo ngaasatoende zvake. Alright, zvokurwiswa ndizvo zvazouya mushure mekuitika imwe nyaya zvakaitwa nemudzimai kuti ari pane mumwe murume anoita chikomba kutonyoratidzwa musha ari pane mumwe murume munoti kudii nazvo mukadzi uyu kazi ari kuita zvinototyisa aminoti mwoyo wake wakamira sei because zvinotyisa kuti anoti uku ane murume uku ane murume handisi kuziva kuti wabereki wake wakadya pfuma kwese zvinotyisa Bosho naKD ane chivindi chivindi chake chinotyisa. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini motivational quote of the day kana kuti mafarira video rachikungu tiri kumapasuwa kana Vincent nyika dzino ari kuti mweyo wense anenge arakusiya nkati mwashatini alibe nkonde wakuti adziwe kuti urazaita tani pakutawa matika dziribe basa naye. Mweyo wense anenge arakusiya nkati mwashatini alibe nkonde wakuti azadziweka kuti urazaita tani pakutawa matika dziribe basa naye. Whoever left you in the forest has no right to know what the wolves did to you. It does not matter now. Whoever left you in the forest has no right to know what the wolves did to you. It does not matter now. Wese anenge akurasirira hana mvumo yokuziva kuti upenyu hwako huri kufamba sei sezvo zvisinei naye. Wese anenge akurasa hana mvumo yokuziva kuti upenyu hwako huri kufamba sei sezvo zvisinei naye. Ndiye motivational quote of the day kuchokera kuna Vincent nyika dzino. Lero
Tuesday 13 January 2026, day number 13 of 2026. 352 days left mugura 2026. Apo tiri mu wiki number 3 of the year. Nangoti ningototuru nkati machirongwa chino sports check pano pa National FM pabodzikana motivational quote of the day. Paita munango hello. Kanyemba na bosho mamukasiya ro. Mukoba wangu zviri sei? Munona mukadzi hanzi muchero musango unongojoina munhu wese. Ega. Asi wakazourayani. Bosho muchero musango mukadzi. Iwe ukaite drama rokuti hanzi unotora ma-introduction kuhama youchibva pane mumwe murume. Isinuka. Chivinda anochihodha kuve mukadzi. Kanyanya. Abada gore richitanga sotobva tasangana wakadzi wakadai so here anohunoadaisi variko kana murume pasina ndobaba pasina unongo ana varume vakangonyora pamatatu kumunzi varume murume upi pasina pa uyo wekuti hanzi dzoka chichi nehembe dzako chichi pamwasuwa mudzimai wake pane vanatuka ingwana akapfuipa kutoda muvhoni zvava panaona zemba zvaramba akaita muvhoni kana zvisite zvako asi zvako bozi kuzopinda murufu anongozvona upenyu ndo hwakakosha panaona kuti kuna kana ingwane bhaibheri unotaura kuti hanzi mukadzi anorambirwa uchiuchena saka angasiyane nazvo. Saka muri kuti kudini kumurume uyu wekwaziko uyu murume kuti hanzi mukadzi ngadzoke aiwa angasiyana nazvo zvakatodarika bhozi uyo chikomba icho zvichisina mukadzi ngachobva changotora mukadzi atogara naye. Okay. Bhozi hapana tingadaro kuti hanzi unyatsoziva kuti munhu mukadzi wodzokera nemukadzi akatoenda ma-introduction kune mumwe mhuri akutozikana kune mumwe mhuri kunze muroora weko obva mukadzi chisoka vana tezvara vari kuziva mukwasha ane mhuri uyo saka woita sei mukwasha ndiye ari kuzivikamwa mukwasha ane mhuri ndoipi wokutorerwa mukadzi zvekuti ana tezvaro zvakatovharana mukwashawo iye murume uyo chaanofanira ngachitoita ndechekuti iye ngachitozivisana ana tezvaro ake kuti ini handisisiri mukwasha wenyu mwana wenyu akuimwe imba akutozivisana akatoenda ma-introduction kudhara kune imwe imba kwete kuti ataure nyimashoro kuti anzi mukadzi wangu dzoga asadzungaira chidaro murume wema mawandira vakadzisiwo munyika murume wakadzi wakanaka nezvigumwe shiwashobva tanzi mukadzi ngadzoga tiri kutaura nani ndilington chingoma major brown parkland ingomutsa vaviri vatatu Langton. Sorry Langton chingoma lekezani kati ngotoura ka atetekeri awiri vateereri vaviri vanotibatsiridza ka kupendera ka chirongwa chedu cha nhasi bozhongora segment 0713938538 pamwe chete ne 0789600748. Hello pa National FM. Wakomana wekangorongoro jai zviri sei zviri kufaya here Mr. Bozo na KD zviri seiko mukomana ndiani wedu ari kupi ndi Mr. Intelligence Calvin Zhuwawo tibatsire tinzwe Zhuwawo. Chekutanga ndangofara kunzwa kuti babawo washaya wekushandisa mwana wachikambairawo bari takati kuti wafe Bozo anda kuti main actor ndiye anopedzisira kufa ambotambudzwa nagodobori amboonawo kuti zvinorwadza sei asi ndangofara hangu kuti wazofa zvawo godobori ngaatibatsirewo mhuri yasara iyi naiwe Calvin Zhuwawo. Yes Kanyemba une mhuri yako une mwana unoenda kunotsvaga mushonga wonzi iwewe ka unofanira ka kuti uraya mwana wako kuitira kuti mushonga uyu ushande wototi chokwadi ngazvienderere mberi ndo wana baba wane hunyope KD wanoda kungodya zvemahara sehonye vasingadi kushanda wanokuda kuromba ndo wanoda zvinhu zvemahara iwawo ndo wanoita system yekuraya wana iwawo wana moyo wakavaitirei vana vacho saka ndo mubvunzo watinenge tinawo mumadzara edu aya zvakaoma chokwadi ndatida kubvunza baba Isabheuka pane murume uyu wekuti pakabarika nemukadzi wekunhingirini wekwaseke uyu kuti mukadzi ndiye breadwinner here kana kuti murume ndiye breadwinner bhozi ndakonza kuti mukadzi ndiye ari kushanda ka no iye murume ane basa raanoitawo mukadzi ane basa raanoitawo murume atori nebasa raanoitawo ni makanika ndada kupfudwa pamwe kudedza vati kuti mukadzi uyu aikumba ndada kuti pamwe arohwa nenzara murume ndi makanika murume
murume ndimakanika. Aitombogadziira mota yemurume iyeyo asingazvizivi Sizive kuti chipomba chemudzimai wake. Mazwaro motikari dzadzishoma dziri kufa saka nzara yapinda mumba. Kana motikari hadzitombofi nokuti mota inotoda service. Saka unotoenda kuservice chete. Mazwara rake ndimafamba nemalambogini haachakwendi kumaservice pasemutika. Aiwa kana aiwa komana. Kune mana makanika chawazvo. Ora tikanyemba kebi takatikumbira kakuzwa kuti kasongo kekerumba kabva kuna ani ziya. Kaapiko? Kekerumba kawavhura nako kawo. Anonzi Timothy Mpoperi. Aiwa akanonaka tikuzokadawo ka. All right. Tamunango pantedo 0713938538 kana 0789600748. Chemuti hello. Hello KB na Bosch. Yes, mukutara tinzwe mukoma wangu. Ya, zvakanzi nevakuru patsika zedu hanzi mukadzi anorambirwa chipfambi tichitanga nechekuchitungu izvezvi. Toenda icho chekupamutoko inyamapanda. Nyamapanda. Zvakanzi murume anorambirwa huroyi kwete chihure. Saka murume akaroya anopedza dzinza rese. Saka ngaarambwe murume babawo. Aiwa watozofaka. Ndo zvatinofarira kuti munhu wafunga kuromba ndarombere ropa rake kwete kutambudza vana. Taurai zvenyu. Bozi vana ndo vachada kutirapa handiti muri kuona KB tiri kutokura ka. Ndo madhokita emangwana iwawo. Icho kwadi. Ndo mapresident emangwana iwawo. Muri kutaura nasenior builder wani mundawa nesene munovhiringa mazezuru Clemens Dedea paborodhi. Full man selector. Zvigonika kana achigona Bozhongora ngaite kuti Dedea. Ngaite Bozhongora. Dedea. Ari kutadza uyu. Dedea. Ngaadedzere katatu. Dedea. Aiwa zvinogonekwa nevandau chete. Rigiti. Tinotenda. Dedea. Wani munda wani sima yakadzidza. Right. Inotadzikwa nemasezuru. Iwe nepamuromo Dedea. Vabaisabve tinotenda nekutsudzura kwamaita. Aiwa mangwana tinodzoka zvakare ka-midweek party. Chitatu chinotapira kuti tapi. Vachada kukubatai munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe ngari kuti mamukaseko semuchena chimuti bakabata Nyasha Mangwiro Patience Josamo Simbara Chechiodza Naboth Wedzerai pamwechete naMaiP vari pachitubu pa food center apo mofela muri seko kwanzi chimuti ndakabata ndikwadzizo na Naboth Wedzerai ndikwazisirewo kanyemba. Ndiani? Naboth Wedzerai. Naboth Wedzerai. Po. Rikiti vo. Vanenge vachida kuti bata pa namba yangu isina zopomero namba isinganyadzise. Iyi namba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 ndapota musabipa sa agogo every day is a Friday. Po. Rikiti vo. Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora tingumana mangwana musare bwino momento ya brillianto diti payo mudimba the Corny Stars hamana bazuba.